Tamira pamberi pedera mambo mutasi. Tamira pamberi pedera mambo mutasi. Yesu ndo zvichukwane. Yesu zvachataura ngezvichukwane. Pachibatwa nemwana. Mwana ari patsva. Pamusoro echangamiro ndinodzida unonzota mudzai chara chinhu pamusoro echangamiro tino ndakamangara nyaya pana Lina Demu. Ndakamangarawo nyaya yangu pana Lina Demu. Ndakati ndageza mwiri ndichida kuenda kunhamu Lina Demu. Priska Demu. Ndakageza mwiri. Ndageza mwiri ndaida kuenda kurufu. Mubva ndati kune mwana musikana chirasa mvura panze parodhi. Patinokorasa mvura. Saka mwana wakanobuda akarasa mvura ndiri mumba ndichichinja. Ndoenda kutopedza kuchinja mwana akabva auya kumusikana. Zvikanzi mama imi Priska atora mvura yemageza mwiri akaisa muchigaba chemafuta akavhara akaisa mumba make. Ndakapedza kupfeka ndobva ndabuda anga asimo hamene kutepi kwanga atsika adzoka. Mandati kona imi machera mvura yandageza mwiri parodhi. Zvikanzi naye mvura iyoyo ndaitora nekuti mwana wenyu amborasira futi mvura parodhi. Saka kumanheri kuno kwaiya futi akarasira mvura saka ndaitora ndikaisa mugaba. Ndikatoitorera pekutanga akamboramba chikanzi anotora anotora mvura. Ndobva ndatanga kupopota magweji akauya akatibudisa mvura vanhu vakawanda. Akamboramba naye akati anotora mvura. Time pakanga pakuita uneza achitibudisa mvura akabudisa chigaba chemvura vaita chokukanda. Chigaba chemvura vatatora titori nayo mvura iyoyo. Ndobva ndagara iyo vapinda mumba mvura andipa ndobva ndamirira murume wacho kuna manhu akuenda. Murume wacho paakauya ndobva ndati ndozvaita chimukadzi wenyu. Abva abvunzwa zvikanzi ndakatora mvura iyi ndaida kuona kuti munoita sei. Ndikati alright iwo akatora mvura yarasa mwana wakatadzera kundiudza kuti mwana arasira mvura parodhi. Mvura yawerera kudzika uku kwandichada kuzoita musika wangu. Ingoni unongorasira mvura everyday na 4 o'clock ukusaidi kwangu. Anomuka anafu achirasira mvura everyday ana kana wandira ndakamubvunza. Tinobuda paimba 1. Tinongoti bedroom rakachibuda ini rangu ndichibuda tongosangana pakicheni. Saka iyaye unongobuda achingorasa mvura parodhi. Pangori parodhi panorasiwa mvura panofura motikari kudai. Tikatokatadzera kudza kuti mvura yarasa mwana ashesha porasa mvura. Ndatsura mwana. Zvikanzi ndambona yaraswa saka ini ndakaita shungwe kutora mvura ndobva ndaisa mubhodhoro vandavharira. Alright. Saka imwe mamura nditise vakavadimirai. Alright. Simukai. Mvura yemakazodzosa mama ito. Pamusoro zita nonzi Priska Demu. Amai avandogara nawo pasemu imba imwe chete. Tinotenga musanongedzana. Torena changamiro musataura nawo. Musai maoko ipasi. Tangoshandisa maoko chete. Amai avandopinda nawo dho rimwe chete. Toshandisa kicheni imwe chete kupinda. Iwo vanongoenda kwawo ndichienda kwangu. Amai ava ndakatora mvura yawo zvishwa kusina. Isi ndo pane nyaya yedu. Vakaitorera mvura vakaitora mamuda yeye. Mvura chakaita kuti nditore mvura. Every day ndichimuka ini. Ndine musika pamba. Padhuze nepamba tso. Pambetoro pamberi pemba. Vambopedza uzwa music. Mapedza. Asi? Ndine musika pamba ini. Saka ndinoona vachirasa mvura mumusika mangu every day kana vachimuka. Saka mvura ndinotadza kuziva kuti mvura yakuti vanenge vageza kana kuti iweti zvaindinetsa izvozvo. Mumwe musi zvinhu izvo zvakaitika kakawanda ini handasingakwanisi kuvabvunza. Mumwe musi ndobva ndati kune murume wangu mwana wamai uri kurasa mvura mumusika asi handizviziva kuti mvura iyi ndei. Wakabuda mwana achangobva kurasa mvura ndobva abvunza mwana zvikanzi Ethel mvura yawarasa ndei. Zvikanzi ingori mvura. Zvikanzi washiya kumwe kwekurasira here panhu pauri kurasa apa iri kupinda mumusika. Makazotora mukaisa mugaba. Makamudai. Mvura yandakatora kuisa muchigaba. Ndandiri kufunga kuti amai ava vari kutodira mvura kuda kugadzira ini. Saka ndakatoitora ndine pfungwa kuti ndoda kunonzwa kuti mvura iyi ndeiye. Ndakunotogadzirawo zvishuwa. Kwazi mvura iyi yanga yava nenguva ichidirwa musika matinotengesera. Ndakatoitora zvishuwa havasi kunyema. Saka mvura kugadzira sei?
Ndanonzwa kuti mvura ndedzei dzavari kubira mumusika. Magadzire wanga unoda kuiita wangoda kudidi. Ndaida kunzwa kuti mvura ndei yavari kubira mumusika. Watola unoda kuigadzira. Wanga unoda kuigadzira kuita sei? Ndoshandikupindura kuti mvura ndaida kunzwa kuti ndei. Kana ndanzwa kuti mvura ndei. Kana kuri kune munhu unobatsira ndoshandaida kuenda nemvura. Ngoda waroya. Ndio wanga watotanga uroi. Iwo anatokatora. Izwa. Mvura yakageza inopinda musika mangu manotengesera. Arodi. Apasi paroda. Mumusika, musika unogara murodi. Zawira kutaura nachangamire. Izwa. Muri kupenda ronga mtu. Danzo. Izwa imani. Kana tutaura nenyaya dzekugadzirana dzekuita sei inyaya dzakashata, especially kana uchitobvuma kuti zveshuwa ndandine intention yekuda kutokwadza munhu yakashata. Imi muchigarisana mumba muri tu, imi chamaifungira kuti ada kukwadzira sei muri kutorera nawo rume Uripo sei asina kuya kuye mwenyu ari aripo kumba chakara. mirai sei wari mwenyu asina kuya. Ini murume wangu wabuda kuenda kukadomo. Aba ndamsiya chigadzira chidoenda kukadomo. Wangu ari kubasa. Batika imi Imoto yakudari. moya kudara imi wakati kwamambo wari mwenyu hamuna. Apa muda zvokuroyana. Wari mwenyu anofanira kuziva kuti muda uroyana. Uroyana. Vanozviziva. Zvekuti anozviziva ndezvewako iwo nemurume wako muri 2 bedroom nei. Asi inini handizvizivi kuti anozviziva. Ndada kuti wari mwenyu wakagara nemurume wako yogara nemurume wako. Mochitaura nyaya iyi. Uyu murume wevhaziva kuti mukadzi wake akazoona mukadzi wake zamu rake rakuora. Ndiwe. Uyu akazoona sikarudzi yake yakuora. Ndiwe. Nehama dzenyu nekumba They kwenyu. must know. Wana hama dzako dziri kupiwa. Wechipinda. Nduya one nation yapana. Imi hama yenyu iri kupi. Pana tutorial. Tete aripo. Chisuko kwenyu murume wenyu. Ndikuda kuti hama dzenyu dzizive unhu wenyu. Chezvo kuchengeta dzimba mabizo. Mukavhura kuti murasiyana mvura kuda kuroyerana musika. Murumboita mari madomasi. Uribadara mutero ukanzwa. Murubhadhara mutero ukanzwa musika yemutaro. Saka muti une musika upi? Unotoroyera munhu. Kuroyerana musika. Illegal. Kuvhura kutomira kuti ndada kutomuuraya. Guys, musarerutse chinhu chinonzi unhu. Munonzwa? Musarerutse chinhu chinonzi unhu. Ini ndofunga imba yamurushaya ndeyenyu. Ndemaini. Murundo rojawo dzemaini. Dzemaini. Ko madii kuti umwe atsvage kumwe ukoroja. Panakaenda unoripota nyaya yangu kumaini wakati tichanzwa anza ichi yamuchabva nayo kwamambo because inini panakabva nesamanisi kuno ndakanopa mupurisa ndapa mupurisa akaenda unoapa murume wake kusho asangana nemupurisa akati iwe wajaira strike kuya nemasamanisi kumba kwangu 25 hausi kusvika inini nadhetawo munenge mafa noti ndiri munyasarandi. Vaona mupurisa vamutaura akati $25 iri apa iyi kana uine nharo hausi kusvika 25 nekuti ndota basa rikuya nemasamanisi arubva kwamambo. 25 wakafura tefana wanga taka 23 saka ini panakapiwa pepa rakazi 25 ini ndo panakatomutora 25 wacho ndakuona kuti ndinosvika here. Sisi wake uyu last week akaendera kundiendesa kukoti kuti kwazauya pamba pangu akapisa musika akapisa madomasi akaniti kwati hura akandirowa ndikaenda kukoti ndikavhunzwa ndikati zvarutaura nombobvira ndasvika pamba pake. Vabvunzwa kuti nyaya yekutora mvura uri kuiziya iri kukoti akaramba akati handizivi. Asi nhasi wavhuma. Ndosaka ndati nyaya yenyu inoda kuti varume wenyu vazive unhu hwenyu. Nenyika inofanira kuziva unhu hwenyu. Maini yese inofanira kuziva kuti ndiwo unhu hwenyu. Hamugariki nemba. Because kana makutika mumaini mochikidzana neuroyi ibusiness. Dzimba dzidzi dzenyu.
Tokasangunyora recommendation nasuru kuna main manager kuti dzingaonawo ngavatsvake kugara. Purazi chakamire musika urutaura wakazotoisa murengo atora. Wangangori musika wakangogadzirwa usati wakushanda. Wakazotongoisa musika wakazototengesa ndabva kunoku ndatoripota nyaya yangu ndopakazoisa madomasi nechi. But kana pakaita munhu andosvika kamutori murodi zvoti vanhu vanobika sadza vari mvura iwe inotoerera ichitoya kumusika kwake. Ndisaka topopota inini kuti mvura yenyu vanhu vanobika sadza iri kuuya kudhoku muri kuona zvichiita ava vatauri ndini ndinototaura. But vanhu ivo havatovabvunzi. But akarasa mwana wakavhunza ndikatoti dai mandiudza inini ngoni pangu apo munorasa every day na 4 o'clock inenge ine chi but andina kana 1 day randakambowa fundi. But yangorasa mwana 1 day ndio akachera akaisa mugaba. Asi mimi mvura yo makamhatora asi makazoise. Ndinayo mvura ndakavadzosera yo. Oh, munayo. Mvura kamboramba nayo pakazeta vanhu nezivwa ndikandira mvura. Nditori nayo mvura ichatono muchigaba chemafuta. Saka muri umpenda ronga. Muredi mai. Right, ini yanye mboniziwa. Ndoda warumwe ine hama dzedu. Tobva takuita sei. Because main manager ndichamufonera panapa. Ndobva ndamutaurira zvekuita. Ndiri panapa muchizwa mese. Andingabai manager akatirumirira zvoda kutaura. Ndozvakandiita. Ndosaka ndikuti tauri ndibva kutaura warumwe ine varipo. Nehama dzenyu. Ndobva ndamufonera main manager ndobva ndamutaurira zvekuita. Because kumaini ndozi wakati katoti mukawabude mangwana munotora mangwana mapurisa emaini anenge atoko. Because vanhu vanoroya vamwe hatidi, vanhu vanopromota uroyi hatidi ba. South African kana chinhu chinonzi uroyi hachidadisiwa, chinodadisa imari inoti uroyi. Pana akambokwira bhazi achishandisa mudzi uripo here kuda kuenda nebhegi rakazara nemidzi kofamba kubva kunobuda Cape Town unondobhadhara midzi. Aripo akambokwira bhazi remidzi. Saka midzi mudzi waudini haudadisi. Chinjai midzi iyo iite mari. Tine makesi dzakawanda anotinetsa muredhino evanhu vari kuenda mumakomba evamwe vachinoisa inonzi inda. Wamwe vari kuisa chii, wamwe vari kuisa chii, wamwe vari kudini, zvakawanda. Mishonga iyi unotovharisa makomba evamwe kuti goridhe risabude. Goridhe repapenharonga apa hamuna zera naro bai. Sekuru wangu inini, baba wangu inini akafa 20 January 1952. Akashanda parizenda. Ranga raako kari goridhe kupenharonga musati mabarwa bai. Wana baba wedu wakasenza futi parizenda apa. Nanhasi zvitutoriyawo futi reparizenda baba. Asi ivi mauda kutoya kovharisira vanhu ruya zviro zvavo ngenyaya yemutombo iyi. Senzai mushonga ubhadhare. Ndakaenda mai manje apa. Munhu kutenderedza gomba kudai nemushonga. Inonzi inda. Kamuri kakadai keinda kadai so. Kakatenderedza gomba kudai, kutenderedza gomba kudai. Just because unoda kuita maruri wani. Basa reinda ndei. Inda izozoti manheruka. Dzinozati pipiripi nenyika yese dzoenda kopinda makomba ese. Imwe naimwe inda inenge iri kuya nekamhunzi kayo kegoridhe kairi kuopa gomba rimwe. Kachuya kachikanda mugomba iri. Imagine pane sagi rechi. Pane sagi reinda. Kamwe nekamwe kainda kari kuya nekamhunzi kayo kegoridhe. Hatidi kushaisha nzvimbo pane tunhu tusina basa.
musaite zvemushonga. Muri ona udikisitereke kuti mujaire zvemushonga. Zvafanana vanhu. I am very much against munhu anoti azi murume wangu uri kuhura kana kuti mukadzi wangu uri kuhura, rega ndiise runyoka, rega ndiite chakati. Ai, unoitirei zvakadaro? Ukaona murume ari kuhura, anditi idambudziko rake, iwe zvichengetedza against dambudziko rani rake. Kana uine zvauri kukanganisa wewe gaita sei, gadzirisa zviri kuita kuti baba abude kunze. Kana nyangwe uri murume, mukadzi wako ari kuhura, anditi zvibvunze kuti sei mukadzi wangu ari kuhura, wogadzisa. If you are weak in bed, vhuma kuti uri mubhedha umu namai speed haichaenderani ba. Haufaniri kuita zvokuudzwa nemukadzi wako kuti bambuka. Hapana iro ndiri kumbozwa babambo, hapana chiri kumbozwa babambo, hapana. Wega unofanira kudii? Unofanira kuzviziva wega kuti mutambo ndatamba apa, gora raguwa chaiva hapana apa. Wogadzirisa wega usina kudii? Usina kuita zvokutaurirwa nemunhu kana kufoswa nemunhu. Zvinorwadza sei kuti waone mukadzi wako kuti bambo wasundigutsa pai? Zvinorwadza sei? Munotora kuredu ekare gare gare kuchu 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 gare gare kuchu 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 waipenga. Wanga usingapengi because waiziva kuti kufadza mukadzi uyu 30 years kuri kumufadza zvakarema, zvinorema. Pamwe pacho batsirika nenzira dziri chii dzakanaka. Andizvo, gadzirisa problem yako yaunodii, yaunoziva. Andizvo iri mai, gadzirisai problem andisika nenzira iri chii iri acceptable, not nenzira isingaite yokukwadza umwe munhu. Kana musingawirani taurira naye mugadzirisana. Kana maona zvanetsa dzimba dzisi dzenyu ibva mubva enda watsvage kunge kuita sei kukuroja. Panoti muurayane, mukurayana chamukurayana chii? Kuti vanhu munosangana mukisheni every day asamutauri mese. Kusangana mukisheni uenda kubhedroom kwakupera asamutauri mese. The chances are very high dzekuti munokwanisa kusiyana poison mukafa. The chances are very high dzekuti munokwanisa kuurayana. Munhu afigeza kufunga kwako iwe kuti ndageza ini, unongozwa kuti pandageza ndageza nei. Pandageza unongozwa kuti ndageza nei, ende uyezve ndagezei. Uenda kotora mvura yacho ndagezei. Uri kuendei na uende vidayo. Kuti mvura iyo kuti ndageza nei hauzvizivi, ndagezei hauzvizivi. Koka ndagezwa nemuteuro wangu, watora nemuteuro wacho zvese. Asishe wageza nemuteuro wako wadira musika mandotengesera. Aiwa. Zvawageza handizvizivi. Izwa dambudziko rangu pandutara. Dambudziko rangu pandutara newe nderekuti kutora mvura yagezeswa nemunhu zvakafanana nekutora mvura yagezwa nemunhu afa. Zvakafananazve nekutora chii ivhu patsika munhu. Zvakafanana izvo. Kutora ivhu patsika munhu, kutora mvura yagezwa nemunhu afa, kutora mvura yagezwa nemunhu mupenyu, zvese zvakafanana, same fanana, because the intention is the same. Handizvo tuta zvinonaka bai. Uye vana musatwena dautanga nenyaya iyoyi musi weSunday. Ndiwe chamundipinza muna Jesu musi weSunday nyaya iyoyi. Ndoda varume wenyu nehama dzenyu. Musi weSunday make sure murume wenyu aripo, murume wenyu aripo. Imi kwenyu ndoda hama yekumusha kwenyu ndikuida.
mese hande Sunday first case mse Sunday